Gariban. Right, ka Garaban sudah jauh berada. Kami datang cerita itu Garaban. Tahu berada, ganti saya mau go. Tahu saya mai. Ada aku disungguh agak tidak bang. Mulai sekali zaman. Kau kira kan? Zaman dua baca nama jam dah kan? Ayo, Tahu saya kan ni? Kenapa sih? Anda sih? Kenapa buat? Kenapa muda? Aku muda. Zubair Zain kan sudah izah. Orang baca mungkin, anu berasal baca sudah orang ni. Kalau tu lagi dengan berkara, itu nama punya tu tiap, itu sedang istirahat. Ini orang bukan lagi. Orang rumah kau mana? Rumah kau mana? Tahu isa kan sama itu dia orang kata. Seorang orang seorang itu. Maksudnya ini. Iya, ini menguatkan di sana ni memang. Banyak dan di sana. Ane menguatkan di sana memang. Ini ambu ya, waktu dalam sahut ini berfun. Zaman ini kalau ni guru di sana mau dah anu kam atau kerana mereka mau pupu ciri ini ya jatuh ya pupu. Saya ini mesti orang pembuat. Orang kalau mau sudah masuk ya. Ini kan itu orang tu gaji saya, bukan tahu tu muda. Nomor dah. Nah, sebenarnya. Muka aku sama. Bukan ni. Bukan orang cuma mana. Bukan. Anda nampak kalau kita nak awak pun dah masuk telefon. Kenapa dia? Ayo, kita ni sana. Kalau ini tinggal anu tu memang. Tapi ini tu phone tu benjolan saja, kita cek. Sana. Benjolan saja, kita sana cek. Orang cerawat. Chinese ngumtora phone to dinyaya zhinji pamunondisa ndisende uzi ambuye ndori so dini ndisase tinetsana Mama we Mama ni mama Chinese we
Avamwe. Mampu aku usir mana? Ayo, kau ya, kata asukin. Ama ke juga. Coba. Ayo, aman. Kau. Mai. Senti apa? Yang tu apa ni? Ini mu bila tadi mu berkumpu. Ada kamu ini mu sedang menjauh. Bakwa mengenai cara muda untuk mana ni mereka sih ayat dan mereka sih ayat yang sama Saya zaman saya juga ada hubungan. Karena makan di sana kau ini bisa sih. Anu Sama. Azna kana wani jira da kai kan lokacin da yau. Zuwa da kai ne to. Idan ba Sagano mama na sai na ku ba sai. Ko ba mun ko da masu da. Kana suna da na da rai kun da nan mai da su ki kan sai. Abu ya. Pada kai na da aka da wani asna ko ada cuma sensei saya sih makanya sama aja cuma sensei saya suruh cari di mana tadi ya dan mereka punya kita sih bukan dengan kamu sangat mungkin itu cuma kayak bahasa lain ini sekolah mungkin bahasa lain itu masih pas kita sendiri ndo baadaye maksi na haya ndo atashika na badawana amfuka ya siku kwanza mama mshibata ndio kwa hiyo ndio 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 kuitese kwani mshipana ya bara ya dafone na shanisi na kupindula fona ikase ya bara na fona na ikase na katolego kwa hiyo ya tanga kutuma basani amfunga ya bara ya wakatizo hiyo mupe foni yake tukamjibu hicho hapa kwa hiyo kwa amkumbe hapo mupe foni tukamjibu hicho cha batanza shi kaza tiri papo kwangu kusema ndio ganga asuita sehemu asukuza ndatwali nyanya bashata hapa ndiye kumtolera chi foni nokutaka zoshangu mkansera mandari yega kana aleta zaida kumshana akazvipisa nevana vake tu akazvibira pakati murume achiita basa rekuita rokuenda kuitivi ame achagwapinzwa zvanzizvo ndikini amukurungai endai munoswera naye kumba muchimukansera timafoo kana inini ndaakuuya obva aitawo sei obva auyawo handizvo kamaini ndikina maiumaaa takuita kudye mwana obva takuya tasvika kumba uye kodze dzakwana uya kwatokato ndakutaitisi achidzika kumba kwamene vake vakabva fona zvikanzana angurukai ana sekuru vafona ndisekuru babo vakwasha wanga vati shanisi ngaamboya tore hembe kwe1 week ndasara nemwana bhanga nditsvaka bhege kakandauya nazo ange sehembe ze1 week ndoba achiuya kuna kuita kuti handimbokantera sekuti asi zvakanaka anogona kuzokonda ega kana ari ega anogona kuzokonda pano plasi zvamataura izvi zvandita sei zvandityisa ngatai zvakanaka zvanzi kana akada zvatokuti patakatanga kuenda kana akada ade kupedza 1 week achiti akapedza masa anobva yatenga ikataa zvakanaka kumba ikafamba tese vakuenda kuchikoro inini nemwana takuenda kukumba tabva taswera kumba itaura zvedu achambotukana namungu yakudarera yamuka kumafowa zvafona zvakanzana sekuru vati chiti vauya kweezechi the1 week azvamhanya
anenge achitotaitise ambosima aba inotoaita 1 week isati yapera amkuta vakafona mufoni yangu kuma8 vachituba kuharare ana sekuru vaita sei vafona vachishandisa ndau yatoreshi zvinhu zvake nekuti anozogona kuzviurayira pamba pedu tikatora ngozi inini ndakapindwa chindikati amukunda nezvashandiseitasei yanetsa shandisa ende unotora chinhu notoaaamuchisa ndikati manje unoenda nani rega ndite sei rega ndinokuperekedza ndobva ndaita sendasvika pakutanga tina kutingana ndasvikonoaaaaaaaaa amukumbai vangu vakagwanisa mayazendei vanavo budai kune ndikakuonai vanavo mavazokandichii vanhuaaezangu ndaminokonzopegedzi kuye ndakanzouya kuita ruzhamumaino ndokatatsanga uchema ndiri kunze veshipegedzi mumwe murume panext pakatarisana nepamba pavo akabva ati apa ndokana ofisa madipenda kana ofisa ndaenda ndakandokachi dhoro pageti ofisa vana vakanetsana mumwe vachipiritsana uya achida kuonaka yakatoaei vake nematenisi amukurumai vakauya kugeti zvikanza mukurumai vana vavanzokuvadzana itaisi yaitinotibatsirana ndakabva ndapinda zvangu ndabva ndasvika murume akaisa mukatoerera akaisa bvunzo rakakakiya vanhu hapana mubereki anobvuma kupindura imba yamwana pane vamwe hama hama yako kudo gavazo nekuti hama ishandisi ndakunzwa ndakuona vamamborasika nekutsigira mwana wetsigira mukwana ndakada kuzwawo amaiwo onzani komupana chwai ndada kuzwa amai vanomboswa musoro senyayedzi katika ndinomboswa musoro senyayedzi pamusoro nyaya ikaitika ndeyekuti vana vava kugara munguva yatitiziva ndakutandira zvakanaka mukugara tichigara takazodzidziswa kuti amukurungana mwana muroora wangu anoti kukaitika chinhu kumba anobva audza mai vake vobva vatumira meseji saka pekutanga vakatitumira meseji pekutanga vakatumira meseji yekuti ende munonyadzisa fana musati matenga preparation mumbo 7 months preparation musati matenga munonyadzisa ndobva ndatisapindure ndamudinopindura azvizoita kuti utaure ndobva ndataiwa mukurungai tiri kuzviziva mwana ndewedu mugudheri tiri kutenga tiri kugadzirisa uyai sevha mari vakanga vamutaura zvitano zvazosungira vakati ngatanga asungira sati abhadhira dhimeji saka aisevha mari ndikati isusu tichangoaita kuti maraundi ekuti asevhe mari ndikati tichangoya pa1 tichizosungira tichinotenga zvinhu zvemwana tiri kuziva zvatiri kuita ndobva vazotumira meseji nemupasa zvikanzi ndida mari yekubhadhira ndakakweretera izvo zvepreparation zvandakatenga ndida mari yacho ndobva ndamutiwosapinduaa ndikati aiyewo inini mari isati inini zvavakatenga kubhadhira inei isu zvemunhu yedu yatirikupipira tichati tichanotenga asi chandakaona ndakati kuti ndizvitendindega zvite ndobva ndaenda kune mwana wavo mukomana festival nemwana wangu but anotambo zvatiri kusangana nazvo angukungai vakungouya vachitumira mameseji mumwe musi chaiva mukomana festival nembamo mwana wamukuru mukomana ndobva tamuonesa toda mudziko ratiri kuita ndobva takaenda nemumwe muroora wangu ndobva atsura muroora akati muroora iwe mandazi yangu usabvunze imba yako usateerera mai ezvezvi watokumba kwako chero ukazivaanezera chero ukaita sekusaudze mai kumba uko ndobva vatoti akaramba chidaro inini chimutorerai foni mukwacha ndiakanzi chitorera mukadzi wako foni ombobhuloka amai vangu ndaamai vangu zvako asi mboni ndamunoita sei unowabhuloka toda kuti imba yanzvadzi yangu ite sei
ite zvakanaka ndobva audzwa ndobva tatoenda pazvatomboita zvakanaka akutombotera chichi ndobva murume wacho ndobva azoti azvinenge zvanani ndobva amutengera kuti foni ndobva zvatanga makuhwa nyama chaikapera kufiriji muroro wangu anototaura kuti hatina kudya nenyama vototumira meseji yekuti nzara mwana wangu anzwa nenzara mwana wangu akati mama unai mesejiwo here ndikati handi tinoredza babajeri pataredza babajeri kuti vacho vaneta nekudzitora saka nyaya yehombe yakazonetsa kuti muroro wangu azosimuka aende mwana wangu mukuru musikana akaenda kuhuketi manzapo ndobva ati mama kune mikana kune mapasi sichokuzibabva kuri kunetsa chiitai muroora naranga vagadzirirewo vaite red cross uyu woita license vouya vana akaita zvered cross vanozongoya vanochata muchato wavo vozongoya mwari kuseri kweumwe ndobva tataura yaibva taidhiskasa inini nemwana wangu nemuroora ndobva muroora wangu haana kuratidza kuzvifarira asi haana kukuda pachena saka asi chakangoda pachena kumbumwa kakati nandiri zvekuita zvechikoro zvachina handizvikwanise nandiri zviende zvekuenda kuuk kana kuchinzi mwana wangu ari kusara inini handiri ndobva ndati achirega ndimuonese ndimukwanisire ndobva ndamupira ndeyakati aiwa zvinzi munobva maenda mese nevana murume akatangawo mukadzi woenda kana uriwo akatangawo murume anozotera mwana wofuti anozotera zvibva zvangonzi pese plus hakusi kuenda kunofara kuenda kutonoshanda kuti mudi muitewo upenyu hwenyu ndobva ambotonganzwisisa saka paakatizondiya akatichizoenda kured cross anoenda kubasa manheru makuseni oenda kuchikoro paakatanga kuenda kured cross muroro akabva aregesa kudya chikafu angasisadya asi sadya mukaka mwana achabuda mwana aingochema saka ine zvakandibata ndobva ndafundira mukurungai tikati kuno kune nyaya yakata mukurungai imbotaura chi nemuroora because ndakuzvitya musarega kamba ndobva vamuti ngauye kuno ndobva atouya bva ndatotichiya nekubasa uchindisira maki ndobva aenda kukumba ndobva vataura zvavakataura ndobva adzoka but hapana chenji yakaitika muroora akaaa asipidwa svika ndamudaidza nai muroora chii zvikanzi handisi kutombonzwa kuda kumedza chikafu saka akabva asendera uyu meseji ari kuchikoro kuri zvikanzi uri kuita zveupenyu hwako ida kutoitawo zveupenyu hwako nda unotsvaga basa ndobva uya anditumira meseji zvikanzi une mama meseji atumirwa nemurooro ndobva ndaenda kuchikumba kuri takatokumbira kubasa ndokumbira ngomhanya kumba patasenda mbomufanira nechiko chiri kunyanyonetsa mainyuma zvikanzi aine zvekuenda kuke izvozvo akutoona handisi kuzvida ndikati zvinotaurwa mune zvakanaka saka the following day ndobva ndakangononoka kubuda ndichingotendera ndaingononoka ndobva ndaona mukunga yabva wapinda ndobva mukunga vati baba ndatuma nababa baba varota zvohope dzisina kumira zvakanaka vatonditenda munoona varota nhingikini mwana wangu mwana wachitambudzika saka vatoti mwana wangu ari kutambudzika saka vatotende munoona kuti kwakamira sei ndobva ndati zvishuwa mwana wenyu zveshuwa haasi kudya ende haasi kufara kuti uyo ari kuenda kuchikoro ndikati saka tozviita sei nekuti nyaya yanetsa ndiwe vana uregere kuenda kunze kunoshanda kana mukana uripo zvikanzi nekuti zveshuwa saka enda vandati niti ndiburei pachena ndimaire mwana ndimakasiyana nezira ari kuti chii ndobva amukungai vati atinanzira zvekuenda kunze ende mwana wangu anozondivenga ndikamusiya ende murume anozondidheerera unomutopai mukana wakanyanya kudetsanana ora mababa akanavasiponera mukungai handina kutaura nechidaro nekuti ivo vakanga vati patakapedza kutaura nyaya vakanga vati zvoni chandakutya mwana wangu anogona kuzvipisa hanzi anogona kuzviuraya nekuti pane incident yemwana yemukadzi akazvipisa nepetro akapisa mwana vaitotaura mwana wavo ari apo ini wacho ndiri papa nditi mwana ari kutonga ndobva ndakatauza kuti zvinotyisa zvemabhese zvemakutaura saka ndakanoti nyaya yekuti ndega ndigare nenyaya yakadai hainyatsoite ndobva ndanoudzawo chibva ndati kune mwana wangu handitinoudzawo chi vamwe zviriko taenda kunoudzawo vamwe zviriko kuti ndo zviriko ndobva vati imi sinzi muroro imi kuti hasi kudya nekuti chere papa chino angasikatoi ende angaonde ende mwana ichema chishiya mukaka apa zamu wandimira racho haritoyamwisira rakatooma kuti ara wani ndo rinoyamwisa rachona ndiro angasisina mukaka ndobva namama wangu vati munogara sei naye manje apa mwana ari kuchema mukaka apachi imboitei kuti amboenda ivo vambosepla nyaya dzavo dzekuti nekuti ranga wacho ari murume wake ari kuenda kuchikoro iye haasi kuzvifarira ari kuronga zvekuenda taona yange rinyaya dziriwedzi dzinonzwa orit chamurumuda kubatsirwa muzivi chakakoshera izvi chakakoshera chakaramba chipai mukana munhu wese kana achita chinhu anomoda kutoita mwana wake asi dzimwe dzenguva angaitiurai mwana wake saka zvinhu zvatenge chimwana wake takutanga kubatsira nyaya dzebizinesi
zviratidza kawanda ndikanditoka nomuti kana maoko uchititiza chivhurika mumwe anokumboti zvinopera machidano asi pamberi apo anozonoti karwizi kandaishora kandiwo kari kuzadza gungwa achiyeredza vanhu asi ndikarikai karwizi kamwe kanga kachiyambuswa nematanda chaiwo kachitsika kunge murato kasi ringe riri gungwa rinoita kugadzirwa mumberi saka zvinowanikwa uchida imba yakwanisa ukuidii imi amai munemba baba vamawana vari muno ari panze sandaita izvazvinowanzwa atiwanza zvidakugasisa amwenena mati aiwa anozitaura ngatibatsire tauraivaisi ndikupaingwadii nyaya yevaromba kumba yavaona kumba kuti vakavatengera mukadzi wemaromba zvanzi mama kandaenda kushasha nhanzi nhumbi yakuite 7 months unoziva kuti munhu anogara yanechi ane 7 months wakambotengawo kana chinhu kandaisati vanzisaka kwatorwanaatenga nehanzadzi yangu maromba aya kana achiriko mama muite sei muzonditorerawo muzombuudza baba uri muoita sei saka inini maromba endakabva ndaenda ndabva ndamutora e6 years ndabva ndasvika kumba ndabva uye akatouya akaona ndobva ndazomukwasha ndakamuudza kuti ndasitora chii maromba inongoziva ishu kuti ndakatora handakutora ishenye yekuti ndakatora ndatora muzuku wangu handakumanikidza kukwasha aiwa hazina basa zvotandikurega ndikubatsirei hazina kuita zvangaita zvakanaka asi mwana akarererwa mugotwe kana imba yake nevamai vegotwe inoparara asirizvoba ndikakuramba ndikudzokeredza kuti amai amai kusvikatika kuti kune pamukatadza hapana kasi makazinge makundombudzi mameseji sajara kuti konani mamafanana mamaita vabereki vairi vese anotamba mameseji imi muchitamba nemwana wenyu muchitamba nemwana wenyu ibvai kaisei baba sumukai garai muchine vamwe venyu kwenenana ayo sumukai ndatokusumudza ini ndatogumbuka nenyaya iyo muda kuparadza dzimba dzevana bata mumaoko rokozoaaaonyaya ndonakirwa mabatana maoko bata mudzimai wako mama batoro maoko ndinobatwa ndomoka batanekachai tarota yemba asi atira kutaura zvimwe zvinhu zvanaamai nana baba vese ava vakapfuura nhanho yamava saka takada kuramba taura zvaunotasira nezvauchitika unorasika hapana chinhu chinonakidza chekuti mumwe munhu akukudza kuti ngatironge upenyu atete hamakanganisa kuchita chakati iwo kana wasingagone kuzviita hazina kuipa semurume aita hapana kumenwa nemurume kana achikuda andokwanzitora drivers license iyo zvoti iyo ndikwanzitora drivers license sachikosakuta ndii drivers license chinesinga zvaa zvakanaka nokuti mukana uripo unovharika torai mukana nguva chii izvi zvokuda kuita amai vako musikana kana amai vemukomana zvemameseji zvinouraini zvekuti amai vemukomana kukurudzira kuti itai chinhu chenyu ndoimba ndinoda kuti vatendewo amai vane muono wausi kuona sisi inoda kurerwa muugotwe hazvishandi uchibva pano kumba pano kwako usavenge bhudhi vako riraita vane zvavanenge vaona kuti muko uchikuita imba yako
vakuti zvinoita handisida kumabata ipapo ndikubata imba yako iwo ubva pane namomo ukuda mukadzi wako unomuda unogona kugara pasi notaura munasitaurana saamai nababa usabvise ukupa wakabata ipapo wakabata taura njei naamai wasiwatora mamwe mashoko toituka munhu iweyo ona mukadzi wako here vatinomuda ndii amai vako vanokurumawo vandii avabhuya vako vanokurumawo vandii iwe uno mukadzi wako uri kundinzwa here chaita kuti ava kubatana maoko chii ndikubvunze iwewe kufunga kwako kutaurira koza wakuda kudzokera kugiraundi chii ground kutamba kudhara bhora ratambwa kudhara kwanangaaugowa kwaone wakudzokeraiko ndikuramba chipasaini kuti nyarara asi kureota ugone kutaura usarwire hondo yamai vako nekuti amai vako munhu mukuru vandoziva kuti hondo iyi yagara iriko vakanga vari muroora wokutaitomuroora hondo dzikurwira izvo zvakadzirwawo kuti nyebere ndikunyebere vatiri muroora kuti hondo dzine muroora uyu vanadzo kuti kumba kwavarorwa ruswaya saka izvozvo zvizive kuti hondo idzi hadzagara dziripo asi dzinopera chitika iwe nemukadzi wako makaziva zvamuri kuda inyika makaradza vanhu dai zvamuti hazina basa tikuirirana usatuke mukadzi nezvinhu zvausina kuona kunzoko zvausingazive iwewe hapana wakaona majuru achibuda asi hapana kuzvidza pane zombe riri panizvo asi kuvana kumo variwana zombe vanoriwana nezvamo saka taura ishona yakakwana wazvinzwisa kuti pamajuru anokubuda vana achitamuona vamusoro vakafanana iyebe chinjira kufana nekutsvaga zvausitamboona muupenyu zvausingazivi usataure mashoko ausingazivi mukadzi wako uchifunga kuti kumurwadzise kuparadza ndayako amen kwamwenda tembo ini ndimukuru chipedzesa idare iri harina basa rokunzi ane mhosva ndiani endichangwanogara nemukadzi wako but anaika manzozotaurwa navavo kakova kasvika danda vanhu vatsikire kuti hapana bhii but pakupedzisira ndichazovadziva saka iworeka kuti ashomuzoti mumaoko ari kuendeiri chikuru zvichaitika kana mumaoko ari kukova akudirira imba inazwa kuti nezasi iwewe nokuti mumaoko zvimuchavaka imba inavo vakigona naanamai avo vazvinhu siana inawana amai avo unogara nomuku wavo iwewe zvekuti ukangonzwa chinhu wakunomangana kuna mama ukangonzwa chinhu wakunomangana kuna mama azvisii unonzi ani sashi shamisi upenyu haurarami kaini aikona kuda kuudzwa kunzi mukutanga dzimamwaba kusisa kuti aiwa unoona umu kana wakanaka wokutanga unokugadziriswa semabatanana mukaita maoko wazvinzwa unokotaurirana zvinhu zvichase kufamba ita chimwe chinhu uende kuhike pamuchine murume wako wazvinzwa ndomukana wawana wakambopira ndege kasi wakwira chakonda shamba wakwira makagara zvakadai tora mukana iwowo mausingamanidzwa wagarawo musu uchina kugadzira upenyu wako nemurume wako ndo advise ndokupa muno yandikudzidza mai vako kuti ndo advise wako wakutaura mwana akudzimba aiwa murume wapa akagaisa zvakasine mutaurirana kuti kana uchikutora ibva muulast bond
watokura izvi ona mwana ndowako waunza amai zvikuti kwamai wako kuti amai apedza mbeni mwana ende mugara zvakanaka kuona kupanhasi kwomurume wako ndoda kubva nemurume wako wega uri kuenda taunzwa amai here wati uda kunzwani amai vaishandisizokai namai kusvikaudzokai chipedza ndakudzinga izvi kunomuka wakaita kansering mukaiichasainimoisa mwana zvikuti mai shwani rame kaimubata foniramufoniramuungainani murudo kana mabatsira vana batsirai murudo izvi zvifana mwana wandinoda zvikoro zvakaonasa umurume wako zvinogona kuitika amai uyo achakuda mukadzi wake utesa vana vaina neneraitesa vakaita se uyo achada mukadzi wake iwo achada murume achada murume wake amusamupezisa ndakudaidzai amaizwai namaizdakudaidzai uyo achada mukadzi wake uyo achada murume wake uyu ndakuti unokwanisa kudzikira kubaira vara yatata wabvisa amaira bvatakadai inyembe akasika bvusira musa uradzikira makakweri ivatavatokwadi mazingoe masozatawa aiwa kamai uda kuita inesi nasi nenyaya inonakidza sei amai akaita kure anoona kunaka nokuti zvinogadzika sekwana rei sei mwana aruhwaro hwake anokuchengeta iye kana atomboziva kuchengetedzwa amai vamuudza ndaitwa zvinoiteka kwanozinza nemuzi kana achamara kuukia kutumirei zvifungei aluzvozikubata kana ari kuuki andaza nei kuzvifunga anozvifunga kuoauwanake saka ini mafungira angu ini ndewe sapota decision yaitwa nevana mutana kuverenga red cross kuziva kuti mwana munhu anosunosanurwa sei hoko anochekwa sei kana achirwara angatadza kuverenga mabhuku mashomanana iyayo angatadza ndikurudzirai zvakanaka kuchisapotana paukungai hwenyu tichanda kudaidzira pakukundirana regerere mimi manje tinoichinyangira kusvika pachi pamuongo hapana anonzi mukuru kana muri vana mukuru ngai mese munoita sei munoderana vana venyu amai amukuru ngai ndakatadza kushora zvakadai pride inokati dzimba dziparare dzeiziira nokuti matongero amaita varume venyu mudzimba akasiyana timunoziva matongero amaita varume venyu kasi vana venyu havasi vasika panhano yemunaye mimi nokuti mazvidza zvemudzimba ndozvandinoziva izvo handisaitanga kumbirana iri nokuti vana ava ndinonakati vasunga mairi nyembe ndizvozvo saka handisiziva chatanga kungozvityoroza kuti amaini kumbira muondo wozvityora maini kana mausina akapfugamirana muchititera zipamunhu ndasiya mukana kwamunhu nokuti vana venyu vagare zvakanaka itai muno mumaji mutemo wedu munondo kugamirana mutaura kakanganisa mukaziva pataurei vazive mushandi maungavaita zvinhu pataurei kuti panogadzirisa mwana unyanobva aona kana mwana asikana anoona muroora wedu taura pakakanganisa taura pamunoziva
Ora, vunzo kupedzera muri pa auzi murora munomuda muratadza kumba muratadza kumba mazizi baba gara izvi hapana asingati papi kwamaishandisa gara izvi nyama kwenyu muna amai muno makanaka tinoregererana zvakanaka dzidza mwanangu nokuti tsika yemuno kuti enda yenyama Moses ayuwa rwaka aizokitaura izvi zvinwa mbonyara taurisana andakakutadzirai muruka amunoziva imini kuti ndakakutadzira atitika Pasiya padisika kuti mkosha mundu kumuda mara mkosha kumuda akona kumuda ayo asiya ora tama chiseyizo aitara baba uyo asire mwana wenyu ndo zipedza siyanyaya zichizini vanokatsira wavo mukatsira wasiva kuma wakuona mai vakutodayo maenda kweko woya urikatsirwa namai vavo andilo iwo nozisema nyaya yekupedzisira yataura kuuk kana maronga navo vana vari handichambozva kuti hezvinotengwa mari ndinodya chii regerei vana vaiti kana vawana mukana munochengerwa manduwe.